akavharirwa namasasi kamu. Kamara uya akauya seko akavharirwa nemasasi kamu. Samara uya akauya seko akavharirwa nemasasi kamu. Oda hatiri zvekupiwa oda nemasasi kamu. Oda zvekupiwa oda nemasasi kamu. Chinja maiti wangu tinotenda. Regai titi tasvika panguva yemharadzano senyika, ende kune zuhwani riri kubva nekudenga kuna Mwari. Izwi rekuti kudii? Izwi rekuti Mwari vati vanzwa kuchema kwevana veZimbabwe, ende Mwari vari kuti mambo Faro sunungura vana veZimbabwe. Tayaura, tanzwa nenhamo, tanzwa nekupumikizwa, tanzwa nekuitwa mitauranganya pipi dzengozi, asi Mwari vari kuti zvakwana. Yanguva yekuti vana veZimbabwe vasununguwe. Saka tichienda ku2018 tiri kuti kudiko? Tichienda ku2018 tiri kuti kudiko? Vechidiki vose 2018 tiri kuti kudiko? Vana mai 2018 tiri kuti kudiko? Vana baba 2018 tiri kuti kudiko? Yezi ledu tiyambuke yakwana. Takuti Ishe vari kuti tanzwa kusema kwevana vangu. Yanguva kuti vana vangu vasununguwe. Paratiti zvakanaka nyika tinoitora muna 2018. Robert Mugabe nevanhu vake toendesa kwazvimba. Varatite zvakanaka.